zvakaita chona nokutenda nyika yarema toda kuyambuka zvakaita chona nokutenda tiramurei mambo tiramurei mambo zvakaita chona nokutenda
Muya kunomberi muzotipamuna mato titange basa redu. Chisamba matisa munhu wose mokomuleka Chisamba matisa yeshoko tava panguva yokunamata ndizoka musangano wedu wechinja unoziva kuti kuna Mwari. Saka natakunamata tese toremekedza Mwari tonyarara ndizoka. Thank you very much. Masimba ose tinokutendai masikati ano panzvimbo ino yetahwarara pamberi penyu. Ishe wangu naMwari wedu nababa wedu vakatendeka, onai vana venyu Mwari wamasimba ose panzvimbo ino. Zvichaitwa zvese Mwari ngazvive mumaoko enyu. Tinotenda Mwari wamasimba ose neleadership yose iri pano. Mwari wamasimba ose tinotenda naleader wedu napresident wedu wani wamakatisharudzira Mwari kuti tiyambwe naye nyika yeKenani. Tinokutendai Mwari wamasimba ose nekuti mavasvitsa pano. Mwari wamasimba ose protection inobva kwamuri, zivo inobva kwamuri. Mwari wamasimba ose tinotenda Mwari wamasimba ose nepamwakatigadzirira kuti tisvike. Tinokutendai Mwari wamasimba ose, Ishe wangu nababa wangu, nezvichataurwa pano zvose ngazvigare muhana mwedu. Mwazviita Mwari wamasimba ose nekuuya nekudzokera zvakanaka muzita raJesu. Amen. Chisamba matisa panoranda nzvabva pano vatitivo vakabirana election hongu, asi isu seFDC nenyika takahwina maelection. Anzvere president ndiani hamudi kumudzigwa nekoti, hamudi kumudzigwa nani, zvavakavhundira munini munani ndepresident wenyika ende ndozviri clear. Comrade President nokomuleka Chisamba matisa Chamisa hoye yeshoko. Mr. President, President of the Republic of Zimbabwe, Nijangarai ndikosumudhama navanyari pano kufana president wake akavhoterwa nevanhu venyika yose, Baba Paulos Magoro Mboma Wanso. Mukoma Paulos Zimbabwe, Chamisa we, Chamisa we. Vakumbachuku vaifamba vaIsraeri vachibvunzana, tinosvika here nai mambo, tinosvika here nai mambo, tinosvika here nai mambo, tinosvika sechirandani sikuzangana. Tese maoko mudenga tese tichiwebva mudenga tese tese Zimbabwe. Tinoshika
Ngondi mberi kwa kamera Can you come forward? Maikore na wakidziwa moramba yenyu mugere pasi. Vatungamiri veteni komiti vana mukoma uchi, vana mukoma wende, utungamiri wa SG nevamwe chivi kuno mberi. So, tinokutenda ichitungwiza, tinokutenda Zimbabwe yose nekuvhotera vaChamisa. Chamisa hoye! Chamisa hoye! Ezoko! Way forward muchaikuwa pano nhasi nababa vaChamisa, tinotenda. Inja! Maitirabayo! Chamisa hoye! Oye, oye! Magadiji tumwiza! Irawende, Deputy Treasurer General, TTG! Chamisa oye! President Walandu! President Walandu, mnoti Chamisa! President Walandu! President Walandu! Eshoko! Takawina, we make no apologies. Thank you, Chungis. Chisa, MDC Chisa. Makabira by elections Mudenga. Wanamatema danda Mudenga. Vanoda kudivide Musangano wedu Mudenga. Chisa mama Chisa.
nokutenda ichitungwiza makadi henyu maita henyu Mono mdoka Chisa mabatisa Kukula Moya mutene Chiburuka Toda kufamba Parwendo Moya mutene Chiburuka Toda kufamba Parwendo Iya Amenyo Iya Hosanna Maitiro Chamisa oye Chamisa oye Ko Ezoko Ko makadiko Hurumende ya muri kuonayo yava munangarwa. It's a fake government. Zeki ya muri kuonayo is fake Zeki. The only true president that we have in this country is the President Nelson Chamisa. Ndinoda kukutendai vana veZimbabwe kutipa president wedu. Tinokutendai zvikuru makavhota zvakanaka. Musadzokera kumashure. Message yenyu muchainzwa nhasi kwatiri kuenda. Rambai makabatana. Rambai makashinda. They will remain fake. Ezoko. Thank you very much. Zvinongoreva ndezvekuti kana maresults ari fake, chihurumende chichandike chii? Panapa tine vanawo mawo veterans, Mr. President, Your Excellency. Tine vanawo mawo veterans vari pano. Tine vatungamiri veNPF vari pano. Uya kuno mberi. Vanawo mawo veterans vari pano. Mawo veterans echokwadi akara hondo echimurenganzvo here. Saka tinokumbira muye kuno mberi veNPF nevanawo mawo veterans vari pano. Vachiuya nomukumatakunu rova manzi. More than 40,000 kuti nyika yatavana Chamisa asi dambudziko munyika maita mbavha zvinogonderuna vashigoni chete. Tinotenda Chisa mama Chisa, Chisa Chamisa Chisa, Chitungwiza oye, Chitungwiza oye, Ezoko Mandiziva here. Chisa mama Chisa, Chisa Chamisa Chisa, Ezoko Treko shatrek mashaya mombe. Tinotenda kumashati. Nelson Chamisa, President Orlando. President Orlando. Ezoko.
kusumudza vachabuya pano vachidini muri kunzwa here saka banaka kuti kari zvakanaka vari pambiravo mukagarawo pasi vanhu vaone purezidendi wavo wavakavhotera handiso here nepomapapo vatigarei pasi vatungamiri vavo mona zvazvinoita here takasikwa zvakasiyana mwemurefu mwemupfupi ndizvoka ukamira mberi kwemunhu iwe uri murefu umwe hataoni chii muri kunzwa here vhundula yesoko vakoma asi mbozvovere mavoko makagona kuvhota mani hei panguva ino Mr. President nyika yose haina kutarira kuna Mnangagwa nekuti he is a fake president yazve mukuru wemayuti chiuya kune mberi mutaure nevabereki vari pano Mr. Gondo chisamamachisa baba achinake mamugere mberi kusvika panapa musina kuvaridzira muri mode kudikweni muno muri toto President wanu President wanyika President wanyika Ezago makati kochitungutunguisa mufunge chika kuma election kudai magara munoko andotiziva pamusoro president pamusoro ema-national members ari pano pamusoro all ma-leaders ari pano apa vese ma-province ma-district vari pano tangoti tikutambirei nemufaro kuya kwanhasi kuve kupuhwa rari yekutanga tichibva kuma-election hamuzviomberere vachitikuisa ndibvumirei kumira kwendaka pano pane mamwe machameni emaprovinsi vari pano hapi yangu handikasiya kunze chairman weharare vamurai chairman wemachist vagwarada vari pano svikai pano mavari kuenda vanhu Warada George Bash Central, Rakanda Kuwa Bash Institute Chairman, Profuna Kwabu Kura. Chitubizaya! Adimese! Aiwa maita basa. President, yes, to is a president patakabva kumashuraba ma-AP muna president takatunhura vese munomuchitungwiza zvomerei maoko izvozvo kumakansila tine makansila 21 out of 25 zvomerei maoko president akakupromisai satanda kuelection kuti maelection ari kuuya tikuta 95% zvinova nemuchitungwiza zvoomborereri pazvazvakaita asi chinzwisisai vana chitungwiza zvanzi nachairman vakomichi hurumende iriko ndeyefeki zeki ndeyefeki saka zeki muna muchitungwiza ndimi muri kutonga takungomirira kuti zvigazi
vatikozvipora but kana hurumende iri yefake ndisi tiri kutsonga mune kuchitungwisa. Ine ndinokutendai nekuuya kwamaita nokuudzwa kwenguva shomanana kuti zvireve zvakadaro. Ine ndinotenda purezidendi vedu kuti nhari yese yekutanga vaneunza kuchitungwisa. Ukatika chiro chino Zimbabwe nhari yekutanga ine yakuna kuchitungwisa. Purezidendi ndinokutendai nekuuya kwamaita. Ngatiomberere purezidendi nemhururu tivatambira. Maita ichitungwisa. Rora chairman wetu Maroko. Chairman watinake. President wetu wenyika vachamisa. Wakati hiyo vanotonga ndevezano ndizvoka. Isu MDC na president wetu tinotungamira ndizvoka. Kana mbona paya thank you very much mubatinake. Kana mbona paya vanema vet. Mwana mangu shoko wanga satashika. Murusu wanu mwana mangu. Maukomlenga. Maukomlenga. Chamisa hoye. Chamisa hoye. Pasi na vanotsindirira vamwe. Ichokwadi takahwina vabereki. Musatyisidzirwa ndozvavanoita kuba asi tinovabata chete. Tinotenda makomrades. Thank you very much. Tinotenda thank you very much mwana mai. Tinovakawanda vari pano asi hatichakuintroduce nguva hatichina. Tichangoita kuti vanhu vese vazive kuti muri pano. Vana mukoma japa vari pano tinokutendai varevere Maroko. Zimbabwe Congress of Trade Unions rinozimai redu vakatanga nemusangano uno varevere Maroko. Hatichapedzi nguva baba vachidziva ndakadanga nai pano vachidziva vakaperekedzwa goruko nemasoja akanga pakapfira futi ivo vasina kana dombo kana hwani musamba moti handisi kupenga ikoko kupenga chisamba machisa maoko mudenga izandla phezulu Chamisa oye my Zimbabwe my nation let's go. Aiwa tinotenda pamusoro wePresident weRepublic of Zimbabwe Advocate Nelson Chamisa. Pamusoro ichita chose chevagari vemuno muchitungwiza vaungana zuva ranhasi. Hama dzangu taungana zuva ranhasi riri gungano rekuti titende basa ramakabata musi wa 30 July. Ini pakutenda pangu ndinoda kuti murambe muchiyeuka kuti takavhota asina nhasi hatina mabasa. Nekuda kwekuti kune vanhu vanozviita nyanzvi dzekubirira. Zvino rwendo runo pakavhotwa 30 July. Isu sevana veZimbabwe ndiri mupenyu indisalidha comrade Bhondo handizotendera kuti vhoti iyoyo irove. Chisamba machisa tinoda kuti vanozviti ndivo vanoita kana vachiti ivo nyaya iyi inopera nekuuraya Bhondo vanozvinyepera. Nyaya haiperi nekuuraya mutungamiriri nekuti it's a word, it's a spirit icharwirwa nevanhu kusvika nyika yasununguka. Chisamba machisa isu tine nzira dzatichashandisa kuti tisunungure nyika yeZimbabwe. Ende nzira dzedu tinodziziva nekuti dziri peaceful.
We are peace-loving Zimbabweans. We are non-violent. And patinoita zvinhu zviri pasi pebumbiro remutemo. Saka vana veZimbabwe vechidiki vese vari pano, simudzai maoko toni. Chinjaiwe. Maitirako. Yezvoko. Vhoti yedu haiperi yakadaro. Yedu na30 July haiperi yakadaro. Tichasumuka neuwandu hwedu tichipinda mumigwagwa. Tichinonatidzira tichiriklama stolen victims. Chisa baba chisa. Yezvoko. Tinoda kuti kana vachigadzirira ngavagadzirire. Tiri kuuya ikoko. Vhoti yedu tinoida. Chisa baba chisa. Bukula. Izenzo. Haigone kunyeperwa pemsona mudakwe musi wa1 August. Zvakaitika musi wa1 August tinozviziva. Vaiedza kusailenza vana veZimbabwe kuti vasasumuke vapinde mumugwagwa. Isu musi wa1 August tinoziva kuti vanhu vanga vakamirira result kuti ngaiuye tinzwe kuti yakamira sei. Ivo ndokubva vatumira vanhu vavo vakanga vachiuya. Isu takaita mademonstrations akawanda president. Vagari vachitungwisa. Munozviziva kuti takaita mademonstrations akawanda seMDC Alliance, sevechidiki veZimbabwe, semaprogressive movement. But hatina demonstration rimwe chete, musi mumwe chete watakaenda headquarters yeZANU-PF kunopisa kana kupisa mota dzavo. And tinozviziva kuti ZANU-PF inodemonstrata haisati yambouya paMDC headquarters kuzotema. Tinozviziva kuti musi wa1 August ivo ndivo vakatuma vanhu vavo kuti vapinde mumugwagwa, vaite ruzha, vaite violence nenzira yekuti vasilence the voice of reason. Chisa mboma chisa. Yezvako. Manje rinyarari. Nekuti vakaenda kuZANU-PF hatisi isu takamirira vhoti yedu. Takamirira kuti vachamisa vatore chigaro chavo chekuva mutungamiri wenyika. Bukula. Izenzo. Yezvo. Signal tichaipiwa naPresident Nelson Chamisa panapa. Asi isusu tatogara kare takagadzirira. Chandinoda ndechekuti chigarai makagadzirira kwese. Isu hatina nguva yakareba tisati tadedzera kuti touyoko. Iyewo president varipo vamunangagwa ngavazvizive kuti touyoko. Zeki yakaratidza pachena kuti yakabira vote ikachinja maresults katatu haina kuba here. Yezvako. Musi unoivo tanzi abhondo taakukusunga. Kudetserwa neparedhiyo kubata pfuti kupasa dzimba. Mhosva yangu ndeiko. Hanzi wakati kana mukabira vhoti hokoyo. Hokoyo kana ukaba vhoti hokoyo. Hokoyo kana ukaba vhoti hokoyo. Hokoyo kana ukaba vhoti hokoyo. Chisa matisa. Yezvoko. Aiwa pane kambonga ndoda tipedze nako pana. Vanoti nyarara, nyarara kuchema iwe Chamisa, iwe wendio chasunungura Simba. Nyarara, kuchema iwe Chamisa, iwewe Zimbabwe nyarara. Iwewe Zimbabwe nyarara, nyarara kuchema iwe Chamisa, iwewe chasunungura Zimbabwe nyarara. Iwewe maoko mudenga, maoko mudenga. Hokoyo, hokoyo. Hokoyo, hokoyo. Yezvako. Leader Comrade Bondo. Thank you.
ndataura pano ndikati inini purezidenti wenyika ndiani? Ndiani? Isu hatibvumi. Naizvozvo we don't recognize Mnangagwa iti sapurezidenti wenyika ino. Munozvo here? Pari clear cut? Haugoni kutungamira nyika nokubira ma-election. Munhu akavhoterwa nenyika aripo. Purezidenti vedu vari pano venyika ndianiko? Ndianiko? We are very clear and hapana chekutya. Kana vatyisi votya vatyi, vatyi votyani. Hapana hatinyika isanga pesulu. Mogablaka. Mogablaka. Uchamisa mukokeli ulesibindi sambe naye. Uchamisa ulesibindi sambe naye. Ulesibindi uchamisa. Right Matita. Munhu wose ndingachiuchira ndizvoka. Organizer vaimbi voga. Mogablaka. Armaviri. Uchamisa. Ulesibindi sambe naye. Ulesibindi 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 uchamisa. Chisamba machisa. Yosoko. Zanu President. Your Excellency. Zanu Chereka Brisa Makunu Munemari. Kangani Sapana President. Wani. Choro Kabrisa Maria Kawanda say. Dogda Kufringa Msangano Wendu. Kana Chuko se Machete. Nata. Akuna. Chisamba machisa. Yakutumuta amaikore. Mamaradu. Uronzi Jama. Ozoko. Zvamaita pano izvi muri kutuma one message kuna Mnangagwa. Kuti you can't continue to rig the elections of Zimbabwe kana takavhota ne1. Dai pano pasina vanhu kana dai vachamisa vakaruza sarudzo. So mauya kurakidza kuti aiwa bodo. Chamisa tinomutakura kusvika aenda paState House. Chisa baba chisa. Chisa Chamisa chisa. Ozoko. Ndoda kutaura chinhu chimwe chete. Chekuti Zimbabwe payasvika apa kwatabva kure. Munozviziva imi kuti tine vanhu vakabaiwa after the elections. Kwanga kuri kuda kutyityidzira isu vana veZimbabwe. Semadzimai baba vedu vari pano. Hatina kufara nezvakaitwa muZimbabwe muya. Tina mai vanga vachitozvibvira zvavo kubasa kunoriritira mhuri yavo vakabaiwa pasina chavanoziva. Tinodhimanda kuti zvinhu izvozvo toda kuti tizive kuti akabaya mai vavo ndiani. Semadzimai tiri kuti isu kuna Mnangagwa komisheni yawaisa iya inana madhuku hatidi kana kuiona.
zviri pachena ichatipa wrong information. We demand kuti zvii zvakaitika. Tinozviziva kuti vana vakaita mhirizhonga yavazivi veMDC vanhu vakatumwa neZANU-PF kuuya kuzodzongonyodza Sarudzo. Chisa mama chisa, chisa chamisa chisa. Wozvoko mozviziva imi kuti kutenderera kwatakaita Zimbabwe kunorakidza kuti munhu anofanira kutungamira Zimbabwe ndiNelson Chamisa. Munozviziva imi kuti vhoti yapera moziva kuti history yeZANU kana vahwina vanopemberera. The silence yavakaita Zimbabwe yose inoratidza kuti dai vakahwina takashaya nepekufambira pose. So tinoti to the international community, Mnangagwa dai akahwina, he was supposed to celebrate with his supporters. So, chisa bana chisa, chisa chamisa chisa. Wozoko president wangu Mushakabu vakati you can't rig the what? The economy. You can rig the what? The election. Madzimai tikapinda mushop mafuta akwira mutengo, sipo yakwira mutengo, nyama yakwira mutengo. Chii chiri kuitika? Vanhu vari kurakidzira kuti no, makabira election vanhu veZANU. Chisa mama chisa. Wozoko ndosiya message kumadzimai. The struggle continues. Nyaya isati yapera kusvika Chamisa iswa president. Ndoda kumakudzai kuti chinorakidza kuti ZANU yakabira kana makunzwa vakuti takuda kunochinja age limit yeupresident kutya kuti Nelson Chamisa ndiye anokunda Sarudzo. Ukaona vanhu vapererwa nekuda kunochinja constitution kuti takuda munhu ane more than 50 something years, it means havachakwanisi fair Sarudzo. Manje toaudza kuti nyaya isiri pana Chamisa, nyaya iri patiri nevana vedu nenhamo yatiri kuona muZimbabwe. Chisa mama chisa. Wozoko aiwa musachityidzirwe, musavhundutsirwe, rambai makashinga madzimai. Nguva kana yakwana inonzi yakwana. Nelson Chamisa will be the next president of Zimbabwe. Thank you very much. Tinotenda varorana vako. Mukana zvakomutirwa kuti mavafura munhu. Vanhu vakafura vanhu vanozikama vakaonekwa. Vasumbe. Maoko mulaka. Ari maviri. Chisamba machisa. Kutula. Wezvako. Masana. Yamura 2 minutes. 2 minutes.
machupeti. Aiwa mazano machupeti. Watinga mnangagwa hoda mugabe. Watinga mugabe hoda mnangagwa. Aiwa mazano machupeti. Aiwa mazano machupeti. Aiwa mazano machupeti. Watinga mnangagwa hoda mugabe. Watinga mugabe hoda. Saka mazano machupeti. Aiwa machupeti. Aiwa mazano machupeti. Watinga mnangagwa hoda mugabe. Watinga mugabe hoda. Aiwa mazano machupeti. Aiwa vechini chatamuka. Taramba kutongwa toka kutungamirwa. Taramba kutongwa toka. Kutungamirwa nachapisa. Aiwa vechini chatamuka. Aiwa vechini chatamuka. Taramba kutongwa. Chisa mama chisa. Ahoy machinja ahoy. Chamisa ahoy. Chibongo hapa. Aiwa mazano machupeti. Aiwa mazano machupeti. Watinga mnangagwa hoda mugabe. Watinga mugabe hoda mnangagwa. Saka mazano machupeti. Hoda mnangagwa ibaranzi. Aiwa mnangagwa ibaranzi. Wachiwa saruzo hoda kubirira. Wachiwa saruzo hoda kubirira. Saka mnangagwa ibaranzi. Maikawas. Aiwa mazano machupeti. Aiwa mazano machupeti. Ndakapenga. Chisa mama chisa. Vanhu vese vari pano mavuya kuzoona one president wanyu nizvoka. Number 2 vari pano kuzonzwa kuti president venyika vari kuenda kupi tichibva kupa anzvo here. Vasati vavuya president vedu ndichakumbira vamadzore Paulos kuzomba karimo kedu kaya mukoma madzore varore maoko vachiuya. Zimbabwe. Maoko mudenga. Vachaimba neni rambai makasimudza maoko mudenga. Oh, munoziva, oh, munoziva. Kusaziva pangu nasindosha. Asimiwo asi. Ndichazokumbira maoko. Baba muno. Nasindoda. Zimbabwe.
Baba ndoda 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 muya muri ndiwe muri wangu ndakatengwa ndakatengwa Yehova Baba ndala once more Zimbabwe nasi ndoda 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 more wangu wanakona pera zataka bama press zataka muya sumuka robana Maoko mudenga Nitambamakiza ma members standing committee dokumentu muyo Nitambamakiza Kukula Nitambamakiza Panapa Tabar wendo rwakareba ende tinokutendai nekutsigira kunoshamisa Nitambamakiza kukula asi chimozorowera maoko mawira maita yaya Noksengan vazhinji vakafunga Nitambamakiza aiwa kama journalist regare chebasa Nitambamakiza kukula vazhinji vakafungidzira vazhinji vakafungidzira kuti pakasiya vatsvangirai upenyu hwepanyika pano musangano wedu uchawira pasi vazhinji vakafungidzira kuti zvavauraya saboko zvavapwisa save musangano uchapwa rutsigiro ruchaoma imi muchatadza kutsigira chandatsumudzira vatungamiri vari pano ndechekuti musangano wava ne19 years musi wa 11 September tiri kusvika 19 years gedye tiri kusvika 19 years dzestruggle tiri kusvika 19 years dzekucelebrata kumira against one of the worst forms of dictatorship in the world. Munozviziva na Ceausescu, munozviziva kumwe kwese kwanga
of it. Madictator haifema moto. Munoziziana Idi Amin nana Mobutu Sese Seko. Our own dictator in this country is in that league. But that dictator has been succeeded by yet another dictator. Watiri kurwisana naye because haasi kutungamirira zvinhu pakusa ruzhinji. Mr. Mnangagwa is not a Democrat, but a man who does not believe in democracy. In fact, he is a pseudo-democrat who is masquerading as a Democrat. But if you look at his tendencies, election, instead of the humility of the election, they were destined to say that Zeki no vote n'abantu here. Iza mama Jiza. Ndasheza batungamire bali pano. Because ndomba zemsangano. Ende takata ulira batungamire tikawulirana. Besa bamunoona bali pano. We are not going to allow ZANU-PF to divide us. Vachazama vachida kuti zakati sunga one sunga dozen. Ini ndiri pamberi vamwe vachitevera. Handizwe. Nokuti ndo gwara ratakasirwa napresident wedu Tsvangirai. Chaenda ku Congress when the time comes. You will see one of the best forms of internal democracy in our Congress. When the we must have a democratic culture. Achani kuona munhu anaita violence in the MDC. Atiri kuona munhu anaita internal vices ziri akin to ZANU-PF. Atiri kuona munhu anaita malicious gossiping or hatred on the basis of personality. Mupati medu tinotaura chenga ose mananga hapana risina mhodzi. Ndosaka muchiona tine mikweshwa iri pano. Nevamwe vasiri pano vatatuma kune mamwe mabasa. Ndashedza vabiti havasi kutaura pano nokuti vakumbira nhasi havasi kunyatsotaura voice ravo. Saka ndati it's okay. Ndingi chataura nokuti kana pane mutungamiriri anotaura on behalf of all others. Saka ndichataura on his behalf. And also munoziva zvavakaitwa pavakanga vachienda kuZambia. Vachienda ku-international visit. Kukula. Vakazoponeswa nemadzimai pabhodha. Hatingabiti mukaekita mufilimu runobuda munandima. Ndakazoona zana James Bond kai. Ndashedza vatungamiri vari pano. This is the leadership. Very soon muchaona we are going to be reintegrating ourselves back to the original MDC. So mumazuva mashomanene muchaona we are going to be back to the original MDC. Hakuchina PDP yakafa. Hakuchina MDCT yakafa. Hakuchina zokuti MDC tabatanizwa kuti there is the new united MDC with all the leaders running for. Mazizwe. ZANU ingaridza mere ingaita sei ikazama kubata handbrake. Hamusimbi muri kudrive mota, you will not succeed to stop us. The revolutionary train is unstoppable. Kana makaura Tsvangirai muchiti kufa kwake zvarova matsva. Uno ari pano ijuru parume anotosiya musoro. Kukula. And don't lie to yourself. Motita visa chamisa saka asara dia. Chero mukabisa chamisa by killing, by elimination, by whatever. Asara chimira ipo hapo. Anengane an idea of the original by President Tsvangirai. Saka masero aripan. Sakomana military intelligence wanaona aripan. Udzai Mnangagwa
organize. Kuti sativhunduke, hatidududzi, hatitye. Whatever you try to do to know Mazema machinations, I will tell you what they are trying to do. Because English knows one of the machibika strategy. China chatopoya kwandini. Na wanyika takapata rura na indie more people here ane washoma. Kweza takazara government, takazara imomo. Hakaenda kuwa soja, takazara imomo. Hakaenda kuwa polisi, takazara imomo. So thank you, our leaders. Thank you very much. My senior leaders here. Kiza Mama Giza. Kukula. Majinji wafunza. Kuti msangano wa maita windewe. Modi tene za kupeka eti. Ndo eti yangu na mdara changirana na jongweka. We call them thank you victory rallies. These are rallies to thank you for your effort in voting. Ziripache na kuti makavota zvine mtsindo. Ziripache na kuti makavotera shanduko. Ziripache na kuti pana ID na Chamisa. ID wakati pfendo kubva apeneruka. Ndobva akabuda kuti Chamisa ndizo. Kiza Mama Giza. Anolambo funza pamakavota. Makavotera ID here kana kuti Chamisa. Akadziklewa kuti ndi wina ndi ID here kana ndi Chamisa. Kiza Mama Giza. Kukula. Chinodeclare vanhu haisi zeki, chinodeclare vanhu ndimi varidzire nyika. Saka vamwe vakandibvunza, why have you not congratulated Mnangagwa? I am a man of God, a man of faith, a man of the cloth. I will never congratulate a lie. I will never congratulate fiction. It's sinful before my God to congratulate Mnangagwa, whom I know did not win the election. If Mnangagwa had won the election, I would be the first one to say congratulations, Mr. Mnangagwa. But he did not win. Takaenda kwa election, takambovaudza, tikati mbiro dzemanza mapeka. Tirikuona maitiro enyu na Zek chairperson Chigumba. In fact, going forward, we believe that Chigumba is incapable, together with her commissioners, to run an effective and credible election in this country. Takachataura na ikoko kuti kana tichitamba yoyo, hakuna referee asingawirirani nekuti ari neutral. Chigumba has clearly shown that she is biased, and we are going to ask kuti to must disbandle ZEC and have a properly constituted independent ZEC going forward. Iyo tombo ipaka bandoko atiri kuenda. Kosa kavaona, vakanyangira yaona, tine zvinhu zvavakaita zokunyengerana kubva kunyaya dzemabhaloti vachiti Mnangagwa riga overbet takazoona. Vachienda kuna Kupe kuti nyoresa zita rako nelogo nesimbo yakatorwa neimwe party zviri against the law takazoona. Vakaenda makazoona nyaya yekuti mabhaloti apurindwa hamuzivi kuti mangani makazoona. Makazoona zvakaitika kumaruwa kumaruzeva voters law was not released makazoona. Party chaitwa maichiona kutenga iri mbiro dzokuda kubira election. Chiza Mama Giza. Kukula. Izenzo. 30 July. Chii chakaitika. Chii chakaitika musi wa 30 July. Chiza Mama Giza. Ndosaka ndauya kuzokutendai. Handigoni kunyarara. I want to say thank you, Zimbabwe. I want to say
Chitungwiza. I want to say thank you, my youth young people. I want to say thank you, Madzimai. I want to say thank you, Wafundis, my bishop, Edu, my pastors. I want to say thank you, those in ZANU-PF who voted for change. Kurakidza kuti munangagwa takamurova ari kupopotera ma-MP ake kuti maivhotera chamisa sei. Kana wakavhoterwa unopopotera sei vamwe vako. Izambamachisa kukula izenzo takawana mavhota hasi nyore kwete 200 kwete 2000 kwete 200,000 2,500,000 and chakuti pamaresults atinavo chaiwo atiruda kutsanangura kuti achabuda nokuti hakuna chakavigwa chisingabudi. Munangagwa anga ari kumashure zvemhando zvepamusoro-soro takamukwapayidza mukati mekunze. Izambamachisa kukula inga takabvumana kuparliamentary vakazama kwavakatibira. We are challenging some of the results, but we accepted kuti kuna umwe kwavakawina. But papresidential hatisi kuti isusu takadyiwa nokuti result tinoiziva. We won this election and congratulations the people of Zimbabwe. We must thank our God for taking us this far. Ebenezer, Mwari vatichidza pano. Thank you for voting. Thank you for voting. Kuma local authorities, takatsvaira mameya 26 takatopedza kuvagadza. Chizambamachisa kureva kuti tinokontrola 81% yemataxpayers. Munangagwa handizivi pa 19 yasara kuti anokontrola chii mumaruwa. But pandiri kutendera munyika nezironda ndiri kuchikomba, vanhu vese vari kuti Munangagwa akavhoterwa nani. Munhu wese ari kubvunza Izambamachisa ndandiri kuchiweshe last week because I'm going around ndichibvunza madzishe, ndiri kubvunza vanhu mumaruwa kuti munoti chii nenyaya yenyika ino, because ndinorizive nyika. Ini changu kutungamirira but mataura tofamba sei. Handizve. So vari kundiudza kuti hatina kuvhotera munhu and hatiwirirani naye. Ndosaka muchiona pavakaita inauguration yavo ndaiona vaizama vazipindai mumudhi yecelebration. Haukurenge mufaro. Kana vanhu vakafara vanotongofara ipapo. Izambamachisa kukula saka takavhota Jakupai way forward kuti panyaya yemameya. Ndakanzwa vanhu vezanu mameya MDC. You will see kuti masambasya kuma local authorities takataura kuti nyaya dzecorruption hatisi kuda kudzidzwa zvachose. Munhu anenge aita corrupt ndomutotsvaira mangwanani ngwanani. Mutsvairo wangu ukasasvika kwaari ndinosita beura nokuti hapana pane mutemo pasina demo, hapana pane murayiro pasina shamu. Saka ma-councillors, go and deliver to the people. Go and meet with the residents and articulate the agenda yekuti munge mune vanhu vaita corruption tinotsvaira mangwanani. Whether uriani kana uriani, ours is the alternative. We are not like ZANU-PF. Kana wafunga zvekuba enda ako kuZANU. Wafunga zvekushanyira vanhu uya uzogara mumba mechinja, because that is the home of service delivery and excellence. So makanzura takabata nyika yose. ZANU maroja. Saka tinovabhadharisa rendi. Imo munozviziva ke? Mameya ndedu, makansela ndedu, but
ngatichirana zvinhu zvakanaka so that local government yedu becomes the alternative center of excellence. Very soon I'm going to unveil a program here, hotline yatikuda whistleblowers kuti mukaona kansela asiri kuita zviri right aita mate anorova kumatama enzira tiudzei chop chop. We recall that council. Kisa mama kisa kukula ma-MP edu takawatuma kutienda kuparliament, but kuparliament they are going to do one thing. They are going to be articulating the alternative nesmart agenda yedu. Takamirira kupedzerana nenyaya yekuexecutive chigaro chamambo chakagarwa neakagara paasiriye. Damunangagwa anganyema Concord yakati chaka hauvoterwi neConcord, unovoterwa nevanhu. Zeki yakati hauvoterwi nezeki, unovoterwa nevanhu. Ende ndakamudiwa Munangagwa nomudira chinhu wani anoneta kunyeba kunomurwadza. Abvunzwa kunzi kona iwe Munangagwa chamisa ari kuti hamuna kuwina, minduro yake munozati akati kwanzi munozviziva pamutemo kuti zeki ndio inotaura kuti hawina ndiani. Zvakaona kutaura chokwadi kuti handina kuwina zvinorema. Chisa mama chisa kukula izenzo. Saka chii chakaitika musi wa 30 July? Musi wa 30 July pakaitika chibharo, kubatwa rape pakaitwa nyika. Musengabere, a coup against the people. Because vanhu makavota. Tinganyeberana kuti hamuna kuvota. Makavota. Zvine mutsindo. Tikawina zvine mutsindo. Vakabawo zvine mutsindo. Handi mapanzwa eba? Now, zvavabira toita sei? Makaona zvakaitika. Takaenda kukoti. Chisa baba chisa kukula. Vamwe havana kunzwisisa kuti taenda kukoti. Reason ndei? Patakaenda kukoti, the objective yanga iri yekuyanika pachena mabirwo akaitwa sarudzo dzevanhu. Taizviziva kuti nedzimwe dzenguva tikaenda kukoti vachanoita zvatachifungidzira ndobva vatikonfirma true. Nyika yose pasi rose rakaona zvinhu zvakaitika neunjari hwezeki. Election yakahwinwa nesu. Chokutanga takanga tine sapina ratakaenda kuti tiri kuda kuti riuye mudare. Dare ndobva raramba. Sapina riendo ranga rakatakura hwasvishi hweresult chaiyo. Inotaura kuti vachamisa kumberi idi hakuna munhu. Havachizotevera ari kumashure akafemberana mugotsi nakupe ndobva vanga vari ikoko. Chisa mama chisa kukula izenzo ezoko. Ndakaona zvava kutsodana manje ndikati zvasangana. Hakuna kunyebera, hakugoni kuchengetwa. Kwakafanana nemimba kana nhumbu. Unongotanga uchiti handina, watoona nekupfira kuti apa pakavashata. Tochiona dumbu rati tukutuku, kamwana kabuda. Makaziona zvakaitika painauguration. Zvinorakidza kuti pane kunzwisisana kumwe kunenge kuripo. Hakuna vanhu vanotsodana vasina rudo. Chisa mama chisa kukula izenzo ezoko. Aiwa yavanodanana regai tisiyane naye, handi yatavinga pano. Yatavinga pano ndinoda kutsanangura nyaya yokuti sei takaenda kukoti. Takaenda kukoti munozviziva. Chokutanga takati neumbowo hwekuti ende tinawo ndo hwamunoona hwanga huri musapina rataida kuti tiwane zvakabuda muzeki. Dama results vanga vanawo ende vanawo echokwadi. That
That is what we're emphasizing in the court, it's in our papers. And we want the truth to come out. Because akawina anozikana. That's why relief taida kuti declare with the winner because the evidence yacho yatinayo. Ona idambudziko vakaramba mabundles edu angane V11. Vapinda vakutanga kuti madi kuvhura V11. Iri strategy yokuda kuhwanda nyaya. Nyaya haisi yokuti tema V11 ero hatina. Nyaya ndeyekuti Mnangagwa chokutanga hana kuwina. Tatakaisa information ipapo. Chechipiri hana kusvika 50+1. Tatakaisa information ipapo. Takanzwa kuti aiwa we don't care about figures. Or we are interested in our facts. Iza mama Jiza? Kukula? Izenzo? Takazoona zvese, takapa ma results ataitaura kuti how do you have my polling station 16 ane ma same result? Kuti Mnangagwa 200, Chamisa 5, Kupe 0. Wenda pane imwe Mnangagwa 2000, Chamisa 6. And my constituency woko kuma polling station iwan maiona kuti every polling station yanga ine maximum yevanhu 1000. So Mnangagwa aigozoita +1000 yabvepi. Takaona zvaiginowa zvese izvi. Vokuda V11 ari kuti kana V11 tinawo. But Zeki yacho inowawana kupi because my original V11 anovharirwa ballot box. Saka iye inowawana kupi. Isu tine maduplicate edu aya atinawo. Vanga varamba kuti aunze tikaita musikanza tikati Mangoma uya kunona nowa manyika. Hawo mabhandle aya. Ndobva vauya nawo saka vaona kuti vana Mangoma vakabata gwasisi. Zvikati dzingai Mangoma mukoti dzingai Mangoma tinopera nevana. Handi makaona Mangoma vakamudzinga mukoti. Vaitya nyaya information yema-V11 the bundles that aida kudzinge dzichiiswa mukoti. Saka isitaona hatu chitsotsi chakanga chiitika iko. Takati alright koti yabuda ne-outcome yabuda nayo. But hazvisi izvo zvinoratidza kuti Mnangagwa akavhoterwa illegal route, but we have a political route. Political route ndo yatiri kupesiwa mani yandichakusanangurirai. Legal route yes yakaguma, but legal route does not confer legitimacy on Mnangagwa. Legal route does not declare Mnangagwa the winner. Ukabvunza nhasi kuti ZANU Mnangagwa akawina nemangani havazivi. Akadzikirwa nekorikoti. Chiza mama Chiza? Kukula? Izenzo? Now, ngarizikanwe shoko iri my leaders. There is no stability out of a rigged election. There is no economic confidence and certainty, even economic stability out of a rigged election. The world over, it has never happened. And they need to discuss the narrow syllabus. Mnangagwa is the sun which is setting. I'm a sun which is rising. The sun is set. But the setting sun must give way to the rising sun for the benefit of the country to move forward. Iza mama Jisa, uyo munaro. Todangoramba ndiripo. Anganyengerwa nevamwe vandichataura vatedzeri vake vane musika gwastere. Vanofunga kuti liberation is the reason for your excellence. Iza mama Jisa, Kukula, Izenzo, Ezoko. Now, tirikuziziva zviri kuitika munyika. Tawirirana isu kuutungamiri kuti the path to transformation, the path to the state house is not going to be an easy one. But isusu we are going to provide leadership. Imi mukangoti we are ready to lead. Imi mukangoti we are ready to lead. Imi mukangoti we are ready to lead.
Gukula. Saka, we are consulting you. Ndakataurira Mnangagwa. Ndamunyorera tsamba before. He did not respond to our letter. Mnangagwa ndobva anyora patweet. Maoko angu akashama kundigamuchira chamisa. I have not received a word from Mnangagwa. Not that I want this. Pandichakuudzai kuti denongari mumwe munhu anoziva. Kana uchinge waba mbudzi dzemunhu, hautangi kudzifudza usati wanegosheta naye. Kuti ndakaba mavhotsi ako, ndakaba mbudzi dzako. Ndamuridzi wembudzi akango ndinodzida, unosara usina kana chuma. Iwe ugofudzwa nembudzi dzaunofanira kufudza. Mazvizwe? Iza mama chisa? Gukula? Izenzo? Saka tiripa? Takaendesa nyaya kukoti yekuAfrica. Vamwe vakati navachambisa zvinonochinja here zvinhu. Tiri kuziva that court ine malimitation. But tiri kuendesera ikoko to prove how in some circumstances our evidence was avoided. Saka toda kuti zvinobuda pachena ukaona wakwerwa mubako iwoenda pamusoro pegomo. Kunyanya-nyanya kana mambo akashama nokunde anosoda. Mazvizwe? Saka tiri kuenda for African institutions to resolve African problems. Ndakaudza President Ramaphosa last week. Ndataura nawo pafoni. Ndikati muZimbabwe we have a legitimacy crisis. MuZimbabwe we have a governance crisis. MuZimbabwe we have a disputed leadership contest. Ende kana isati yagadzirwa iyoyo takataura tikati haivhiwi. Iza mama Jisa? Gukula? Izenzo? Saka patiri tiri kuAfrica. Magweta edu ekunana South Africa mese. We are taking all the evidence going akoko. But this legal route is only to make sure we give sufficient support to our political route. What is the political route? The political route is to make sure we go back to the constitution. Section 59 inobvumidza vanhu kuti kana musiri kufara nezvinenge zvaitwa, you have the right to peacefully demonstrate for people. What is the nature of the struggle? The struggle is a struggle against nyaya yokureversa civilian politics in this country. Takataura kuti masoja tinoaremekeza. It's okay for soldiers to retire when we are politicians. There's no problem. But there's a problem when the military of a country ikada kuti ene one side. There must be soldiers for both the MDC and ZANU-PF. In the way we are going, we want to engage with the whole world. Kuti chatiri kuda muZimbabwe is to restore legitimacy, to restore democracy,
for us again. For what reason? If the vote is not counting, why should we go to another vote? Why? Isa Mama Jisa, Gukula, Izenzo, Atini kutambiswa pada na namnanga. Kana wasingadi zvema elections kangotaura kuti ma elections amuchina. Munhu anogadzwa nemasoja. Tobva taziva kuti vanhu havana basa. Tobva taziva kuti vhoti haina basa. But kana vhoti ine basa, we must respect the will of the people. Tiza Mama Tiza, Gukula. Hatinoda kunzwa ibantu kubaba kwese. Vanhu vari kuti president manonoka. Tibai musi chete. Leko murudare. Leko murudare. Murudare. Tiza Mama Tiza, Gukula. Now, that was why. Isu, Magaona Zakai comes for one order. I think you could talk about it. Seputiranu, Wagambo in the home spirit of the Snaku plan. I thought you won't get up for the demonstration. For the MDC, I got on as yes, Yavan Mashomawa. Isu kana chakuronga demonstration atisowa pusa. Atite usiku tinotaura pachena kuti touya ikoko. Iko kuseri kwa shanduko ndiko. They don't know the support of the people. I know the young people out there. You are all jobless. You are all penniless. You are all homeless. You are all hopeless. You are all without any food. You are foodless. Jesus, Mama Jesus. Gukula. Izenzo. Now, Makaona Mnangagwa achiti ndaseta commission. Tiri kuwaziva zvaruda kuita. Muzanyeberwa. Commission iyoyo Mnangagwa, why are you setting a commission to investigate yourself? If you are the commander in chief, how do you have a situation that masoja anobuda mbaraki onofura ma citizen? Chero vachinzanga vaita violence. We don't condone violence. Arrest the people vaita violence through mapurisa. Munema camera ma CBD. Use those ones to arrest those people. There is no need to replace the police here do nema soldier. There is no need to use my guns on an armed civilian. Azipumizwe. And msana kunyeba. Modi chakuita commission of inquiry, which is a commission of hoodwinking the international community. You will not succeed to take people for granted. You will not succeed to take the international community for fools. Chiza Mama Chiza, Gukula. Ndakanzwa varuda kutamba manje. Yavari kutamba ndekuti vari kubika zvima video zvenhema. Vari kubika zvima foni zvenhema. Kuti vagoti ona evidence MDC yakaronga zvakati uyo ndichabisa achitaura pakati uyo ndibita achitaura zvakati. Ari kubika ma voice.
vachibatsirwa nemari matsotsa vanovaba muchazoona vakuzvita strategy yavo. They want to weaken the opposition to them, and which is the ruling party in this country, because makavhota kai. They want to weaken democracy because vatya pagame repolitics tavarova kuseri nekuseri, mukati nekunze, kumusoro nekuzasi. That's why vakutya and vakuda kuita matactic ekuda kupomera. When a tiger wants to eat its own young one, inotanga kuipomera kuti uri kunwa kungembudzana. That is what they want to do ku MDC. Chiza mama chiza kukula vatikuzviziva saka tiri kuudza vanhu vese ende tiri kuti that commission of inquiry is not a commission with legitimacy, because yakasetwa nemunhu asina kodzero yekuiseta. Chiza mama chiza kukula izenzo atuma pfumo hagoni kuva iye anoridzora, apfuma pfumo hagoni kuva iye anoita ongororo yematumiro aita pfumo nezvaatumira pfumo. Zvinofanira kuitwa vanhu vemuZimbabwe makaona zvakaitika handizve? Chizamba machisa. For us who would pursue a parliamentary committee of inquiry inenge ine ma-MDC half, ZANU-PF half, ndo yatingada kuti ite inquiry not into another thing but into the inquiry yokuti akapfura ndiani, akatuma ndiani. Ndavachamisa hasi mukuru wemasoja. Mukuru wemasoja munomuziva? Ndiye akatuma ikoko. Ina handina kana pfuti kana chigwagwagwa handina, kana rekena handina. Handina bakatwa utano mseve, bakatwa utano mseve. Ndofamba na, ndofamba na, ndofamba na, ndofamba na. Chiza mama chiza. Ndosaka mchona taenda ku election. Batite MDC haina mari. Ndakaudza ndiweduwe. Isu mari yedu ndo vana. Chero tisina kana sendi tinokukwapaizai. Zvikanzi hauna mabillboard, hauna maposta, ndikati munhu anofamba ndo posta redu. Zvikanzi hauna mari yokuadvertise, vachiramba kuti advertise, tikati vari kuti advertise ukoko kumaruzevha, muma-identity sebhamu, mumakwese kwese. And thank you for showing people that man is not everything. What is important is for the people to support you and to back you. Thank you very much, the people of Zimbabwe. Thank you. Jiza mama jiza kukula saka apedza nyaya yake commission of inquiry takapokana naye netikupokana naye ndatizowirirana nayo because ndekuda kuzama kuvhanisira utsotsi. Yechipiri aita cabinet andakaona yakaita nezuro, ndakanzwa tsitsise, ndakaona vadhonza kamwana kedu kemazuva ano kanoswima kanobvita mudhidhi wedu, ndakaona aiswa manje mukati nakakoma wakutora anodhidha umezerembo anodhidha iza mama tiza kukula izenza vamwe vabvunza kuti navachambisa munoti chiko nekabineti. Ndikati chokutanga, kabineti haitwe neni illegitimate leader. It cannot be a legitimate cabinet. Isu tiri kutoti mazuva ari kuteera, because we are not going to have a shadow cabinet. We are not the opposition, we are the alternative. We will have an alternative cabinet, not a shadow cabinet. But this one, we are going to have an alternative cabinet, not a shadow cabinet. It is an alternative cabinet because they want to win an election. And the Susan discussed at 20 and 43 was 120 kama minister. In fact, it's actually unconstitutional. Because Akusina Nyayema provincial minister in terms of the constitution is against devolution. So it's
clear again he has made a monumental blunder. Because the Constitution does not permit him to go that route. Because of devolution, you must allow those issues to be dealt with in the context of devolution. But Chokutanga ina ma deputy ministers because the Anabasa, these are jobs for the boys and for the girls. You don't need my deputy ministers if you have a substantive minister. Because minister Asipano Sarachita is another substantive minister no garam cabinet. So why do you need a deputy minister? Hapana need. Satuda upa gazira ipapo chota kutisute da min cabinet 15 ma minister. Zakwana. Atindi wanaomba kujikamari so mshonga wa msana. Kiza mama kiza. Kukula. Izenzo. So wamama funza nawa chabisa mataura cabinet yetu. Isuti wakarataka gazira nokuti saka wina. Nyaega isati ya pera kushika paipa declaration ye vote ya maka vota. Nyaya iperi. Wakabama jikize mwana. Haiperi. Kiza mama kiza. Kukula. Izenzo. Saka. Bajiji mukafunza what is the way forward? Way forward yedu. Ndakataura ndikachirikuya kuzokufunza ikweso. And this rally ndakutenda because mawene wandu wakanaka. Yakuita kunge asata no kutanga election. But it's because you are clear on what you want. Next week, Trivita anniversary, which is our 19 years in this struggle. And Trivita on Saturday, Kukwanzura, we celebrate 19 years. Kiza Mama Kiza, Kukula, Zino Papa Town, Waneli Dashi. Zikanzisise msangano tirikuda kuti patinoenda kuanniversary tochingona pedzisa nyaya yekuti munhu akavhoterwa nevanhu anogadzwa nevanhu. Ane mabanza apa topedza ipapo kana munhu angogadzwa inini kana ndagadzwa basa rangu munyika muno nderekuti ndakuenda nekoko iye unangagwa chinda nekoko. We are not joking. This is not a joke. Yes, you can have the military might, but no military might can ever defeat the people's might. Yes, you can have force and state institutions, but no state institutions can actually replace popular institutions. Sekuti vanhu vari kumboti chii, ende vanhu vanoda kuti zvifambese. Kiza mama Kisa. Let me explain one that ndoenda makada iyo enda kwake. Ndataura kuti Mnangagwa ona paita bope nyema election. Uyatisangane titaurirana. Zikanza no dialogue enda kawina ndikati uri kuti wakawina. Ndava kana watora chunhu chemunhu ukaramba kuchidzorera muridzi wechunhu akachisunga hakuna kwaunoenda. Ndasunga chinhu changu. Ndasunga chinhu changu. Ndasunga chinhu changu. Ndasunga. Ndasunga chinhu changu.
We are not a terrorist organization. We are a democratic party, which is the alternative in Zimbabwe. Saka tichayuza democratic means, peaceful means, to express ourselves and to express and articulate our legitimate discontent. And as tichazviita murunyararo muhwandu, ndoda kuti kana takuti nyaya yedu takufamba so, toda kuti vanhu vanoteerera kana kunzwisisa zvatinotaura moteerera. Tikati tofamba so, tofamba so. Tikati togomira, tikati ho, toti chi? Jiza mama jiza? Kukula? Izenzo? Isati simakwara, kite chibububu. Toita zviri pachena. Section 59 of the Constitution inotipa simba rokuti kana musingafari remekedzai kodzero dzenyu, wosununguka woregedzeka, aidha uchifamba oro uchiungana nevamwe oro uchiita zvaunoda. Saka isusu will exploit that rule. But chatakatoda munyika muno so that hatidzokorori the problem yatakaita 5 issues, which is the way forward. 5 zvinhu zvingani? Zvinhu zvingani? Chokutanga, number 1 on the 5-point plan. There has to be a dialogue in this country. Not the dialogue right here in you, because there is what there are. Parliament. I was not born to be a minister. I was not born to be a member of parliament. I was born to live for the struggle of Zimbabwe. Saka vamwana vakapusa vanomukatakafanana nokuita nhomba nenyota. Ini handina basa nemotikari kana kupuwa position yegovernment. Vanofunga kuti Chamisa is barking because he wants a bond. But this dog is not barking because of the lack of a bond. I've got the bond. I'm barking because you, my masters, have told me to bark and bark. Izambamatiza, Kukula, Izenzo. So atidi zokuti GNU what? No sasa wakaita mjana changirai. Vakamherisa dzamtekwe, terera. Herisa dzamjana nobvaterera, nobvanonyura ipo. Uchitamba nengwena usatambira kunonyudza, itu yatitambire paruare. Nokuti ukonobatwa. Izambamatiza, Kukula, Izenzo. Musavhunduka. Hakuna munhu anombisa nguva inenge yakwana yeshanduko munyika. Angataura zvanotaura declare hechi. When the time for change has come, no human being can stop that. Ukamnobvunza Mujana Mugabe. Mujana Mugabe akataura munangagwo. Kubhuruwa kutokudonhedza nhasi. Ani munozezo. Before yapera ende ngadona. Uyo anga ajamba bhodha. Akurambidza biti kuti sisajamba bhodha, but iwo akatiza bhodha wani kaya. Pinda achatenda kutiza wabhodha. Kuti akodzoka wapinda mugavheni. Zvinopinza mugavheni kazokutiza bhodha. Kukula, Izenzo. Saka tiripapi the 5-point plan. Number 1, toda kuti munyika muno tidzokere pakuti 30 July akawina ngadeclarewe wina. Kwete kuti akadyiwa opeshedzerwa kusvinidzira mavhoti zvechitsotsi moti ndiye awina. Nyika ende kumberi because the country has already voted. The people have already decided. You cannot undecide what the people have decided. So let's go back. Iwe munangagwa apa ini ndiripo, iwe
ndakawina ndichikuza ndakawina ndokurakidza why ndichiti ndakawina iwe woutirakidza why uchiti wakawina. What is clear is that we must resolve the dispute on legitimacy on who should sit pachigaro chamambo. Otherwise akagara ike zvino ndiye ndakachibata makumbo nekuti neniwo ndakachipuhwa iye kana akapuhwa neni ndakapuhwa iwe wakapuhwa nezeki ndakapuhwa nevanhu. Giza mama giza kukula. Point number 2. But zvinotipenda kuti abuda nenyaya ipi, but our reason ndeyekuti panofana kutaurirwana on resolving the issue. Hatisati tatanga kaisu tikatanga ifambi nyika. Ndoda kutaurirai kuti munhu anotungamirirwa anofana kubvumirana neanotungamira. Anotungamira tikamurambira hana kwanoenda. Unofamba wega ngatingokudzingirira instead yokuti kutevere. Kunoziva ke. Giza mama giza kukula. Izenzo. Ndona hangu achitaura let's move on. My elections akapera. Haiperi nyai. Haiperi. Haiviwi. Haiviwi. Giza mama giza kukula. Vanokunataisa ana mutuli muwe. He's a good man. But zvinobatsira. Basket nemazaya akaora cherokaisa maviri anopesera aonawo. Nokuti anongotedzera zviri munharaunda. Ani mabonzeba. Nyaya ndeyekumusoro kutema watoda kugadzirisa. Imaku ngatichinje maoko. Ngatichinje maoko. Aiwa tofana kuchinja musoro. Ende vanhu veZimbabwe vakachinja musoro vakati akumbodava wechidiki. Iwo ndogoto. Ndamirira kuvhota kwamai ndachandamirira kugadzwa. Nokuti kuvhota makadii makavhota. Giza mama giza kukula. Izenzo. That's number 1. Number 2. I-reform agenda. Munyika munomu kusvika vachongera vasiye vanga vane kupokana navamugabe vakasiyawo. Vaipokana nyaya yemafambiro anoita sarudzo munyika. Nemhaka yei because hakuna ma-electoral reforms, ma-political reforms, nema-constitutional reforms anofana kunge achiitwa asina kuita. Anofana kugadziriswa. So ma-reform iwayo toda kuwirirana time kuti anoitwa kwenguva yakaita sei, anga mwedzi yakati kana kuti nguva yakati, towirirana on the way forward yema-reform. So that patinoenda kune mamwe ma-election ite tapinda kamakavhota kudhara. But next election hatiri kuita kuti election inobiridzirwa kana election inotidzorera patatu tiri muna 2018. Zvinoita kuti mavhoti ashaye meaning, mavhoti asava nemeaning and musapedzerwa nguva yenyu. Handi mabazava ma-reforms atichasanganisa ipapo izeki. But tiri kusanganisawo ma-reform ekuti munyika muno we must liberate certain zones. Maruzeva anoda kuitwa liberated. Vanhu vari kumaruzeva havavhoti freely. ZANU inoda kuitwa liberated. Yabatwa hamene wakaibata tofana kuiliberata ite party iri civilian kwete zvairike zvino. ZEC inofana kuitwa liberated. Makosa anofana kuitwa liberated so that we are able to move forward. That's the reform agenda. Number 3, inyaya nation building. Nyaya katika muna 1 August muramba 3 na Gukura Huni dzinofana kupenengurwa dzeswa pachena. Togadzirisa kuti hazvichaitwe asi akakonzera kuchema ndiani, akauraya ndiani, kuitira kuti zvisadzokororwa futi. Kuzvizwa Giza mama giza kukula. Izenzo. Tiri ipapo pa-nation building pane peace, truth and reconciliation. Towirirana senyika kuti nyika yedu ive nerunyararo, ive nerugare. Number 4, international engagement. Ikazo ndakaudza Mnangagwa through vanhu vake ndikati kana manesa iwe uchibuda uchienda kuChina, indiri kubuda enda kuWashington. Umwe nobachitaura kwaanoda. Iwe uchitaura nemamega deals, inde ndichitaura kuti madeals andiri kudawo ndeari. Ende ndinovaudza kuti dambudziko rachaita munyika nderiri. Zvino zvinovaka nyika here. Ndosaka ndati kuti gadzire dambudziko, let's agree kuti we engage the international
committee on a unified agenda with a comprehensive reform agenda. Kuti aiwa kuti zidera ibve isu tagadzisa good governance, democracy, zvakati human rights, zvakati towirirana tofamba kupi kumberi with a roadmap yatawirirana. Number 5 inyaya economic agenda. Zvinobvisa kuti matambura munyika umu muri kunonga sosve nemuromo, hamuna mari. Ndakambokuudzai ike zvinoti hamumwezi wechingani zvinoti hamumavhiki matatu munhu akagwa achiti ndirimo hana kana clue mumusoro hamuna kana clue about how to resolve the cash crisis. Ini ndine plan man, zvinokuti ndinomupa handigoni kupa munhu akandibira. Kukula saka tina economic plan munzai wana mashakada munzai wana bita takaronga kudhara isusu kana kuti nhasi ngotagadzwa nhasi manheru chako inenge yochururuka inobuda mari anikuziyezu but zvinoda plan, zvinoda kuronga irigenera ndikozioni but amen nyamutuli wawaisawi but anongova munhu umweche ngoma ndiyo nerakomana appetite yavo yanayo handioni nyika yedu ichienda mberi. An economic program that now we run on how to move the country forward. And you say, my 5-point plan and that's out. That is it? 5-point plan. Not for a GNU, but for the issues that we articulate. For the 48 years, the attack votera inofana kudeclare to form the alternative to endamberi nyika yotevera. Munowiranenera vanowirane agenda indivangoona nemaoko saka ndinoziva kuti chikuita vati hande ndinoona nemaoko tete tezamamakisa reture hatidokere ture vanonowirana nayo herapo saka herosho maprovinsi hamusambovhunduka kuda kuronga zvakakwana zviri parugare zviri pachena ende tinonoti zvazvizmdc alliance church ndezvenyika yose munhu wese zanupera kumdc vanhu vanofira kuti nyaya dzevhoti ngadzidzokere pakavhota vanhu toremekedza tochiona kuti vanhu vanoti chii. Kana vanhu vasingawirana nesu tichazviona, vanhu vachiwirana nesu todaro vanowirana nesu handei. I know that you will be able to join all of us in reclaiming our victory and recovering all the things that have been stolen. Tichibva pano shoko ngarifambe, handiti shoko ngarifambe kuti mutungamiri watakacheta ari kutaura kuti gwara ratanaro nderekuti munyika muno takahwina maelection akabiwa zvatakuda ndezvokuti zvatakahwina zvakabiwa negwatakwatwa zvakadyiwa nehove zvakadyiwa nemhatsu nemupedza chose ngazvidzoke kumakwedu. Mamakisa Kukula wende uri kwero uri regere zizai uri regere uye kuno
Handili mabanza hapa. We are ready to lead you. And kuita zviri pamutemo zvinotendedzwa nemutemo. Hatirambe zviri marari. Last time takatoda kuita rally kukwekwe vakawanda netyphoid. Tikati takita kuchumuza kusina typhoid. Nedambudziko retyphoid yatogadzira muna Harare muno kuti tione dambudziko tirigadzirisa zvinhu zvifambe. I'm sure we'll be able to correct and condemn the situation. But this was stopped in terms of mobilizing to make sure that there is peace in this country, to make sure there is unity in this country, to make sure there is going together in this country. Leadership, mukaona vanenge chambisa this hasi unawa mutungamiriri wevakatungamirira kare ava ndo vatungamiriri venyaya ndimi vatungamiriri venyaya izapamazisa unowanzwa vanhu vezani kurapesana ipapo muzive kuti your leadership is very clear. Uyo anoda kuzotora uko, uyo anoda kuzotora uko. Forget about it. We know what we are doing. There's not going to be njake but save vakasiya vati bagwara vakapa mupana ane muturu mudiki but ane uturu. So ini tichitungamirira kureva kuti gwara rese tikati jump is how high, not wide. Tikati we are going this direction in leadership, all of us we go in that direction. Doma leaders amunoona ari panapa. That's the direction you see. Kisa Kukula Tirukutora na Wellsman Professor Varigari Bana Mapatese Mamwesa Varigari Bana. Why? Because we realize that there's power in us having a unified MDC. Instead of Utrama Alliance, Emapata, I want to go. So in that's the legacy. Unite the people. PDP Arunza Tadi Kuiona, Tamu Babatese Nechi, Wakatanga, Doma Uno Fira, Doma Uno Tira, Doma Uno Ragira. Tisa Baba Tisa, Wordsman Way, Uya, Chulu Chedu Chitechi, one MDC, one vision, one leader, and our one God. That way we have one Zimbabwe and we win. Zimbabwe, thank you very much for voting. May God bless you. Thank you very much.